muchena ariko anodeliver vanhu, but men and mind and only make a choice. They will develop a style to do things. Kushumira Tinoparidza Jesu mumwe chete, but hatiparidze zvakafanana. Tinoparidza mumwe chete nenzira dzakasiyana. That's style. Gospel harichinje ndi Jesu. Urererwa pamuchinjikwa kufane kumuka kuti munhu aponeswe. The way to present the message is human style. So pamwe pacho we are offended in a style toita overrule zvinoitwa naMwari. Maitirwa zvaitwa nemunhu atafarire. And amwacho anoabuse vanhu. But kuti tichigona kubalansisa kuti aiwa mweya muchena unoita zvinhu unodeliver vanhu. But kuti munhu azonzwa tikugezese kuchechi haiti. So chakaipa apa kugezeswa kwemunhu muchechi. But kudeliverwa kwevanhu kuriko mweya muchena unozviita. Sade kuda kwekuti kuna azviita nenzira isina kunaka. Tinopedzera tavenga mweya muchena anozviita. Tichitadza kuvenga munhu azviita aine pfungwa dzisiridzo, but aine mweya waMwari. Sometimes a wrong formula in my results. Moses pameri pawakanzi naMwari taura nedombo, vanhu vanwe mvura. Kumashure uku akarova dombo, mvura ikabuda. Second time Mwari havana kuti rova, vakati taura nedombo, speak to the rock. Moses by experience ndozakaya kurova ndokunoshanda. Akarova mvura futi ndokubva yabuda. Chaita apa aburitsa good result, vanhu vane nyota vakanwa. But the formula is wrong. Mwari vakatoti hauchapindi nokuti hauna kunditeerera. Kuti Moses pameri pa akawana breakdown, but church ikawana breakthrough. Vanhu zvavo zvakaita zvaprofeti ndo zvakaramba. Why? Nokuti haana kuteerera Mwari zvavata.